TV pari patiro kwakurira nhau dzakasiyana siyana mahabri zii zvingachiona nzvimbo kumashima enyika nasine noenda kuvigirai panapa nhau yerali yekuchiredzi as we all know kuti vanhu vakawanda vanga vachindifunza kuti how far mbi rali yekuchiredzi yabudirira here ichiriko here because vanhu vakawanda vanga vachibvunza izvi nokudawo kuti it wasn't easy zuva ranhasi ranga richiita sekuti meanwhile zvinomira zvakanaka because taona kuti maincidents aitika makuseni papondiwa munhu weCCC vanga vakamirira kusvika kwavane uzonichamisa nevanhu vezanu pf mune vasina kuona vhidhiyo iri dzokerai pamashure before vhidhiyo rineri munondoona nhau yacho asi tichazoona kuti by god's grace zvinhu zvafamba zvakanaka Chiredzi was more fire Chiredzi kwanga kuchibaka fire vanhu vaya nouwandu hwavo vanhu vasapota neusonichamisa vanhu vanga vachida kuti mukomana apinde kuchiredzi vanhu vakawanda vanga vachingoti yellow mukomana 10-3 August zisingari kupedzerai nguva kune vanga vachindiiti rumbi where is the video where is the video here is the video until next time it's goodbye.